Serious. Live irugure mai mama musipo pamakatisira paya tichimboripo ndombozama kumboshanda kuti zvitebo but zvinhu zvakamira hapana zvimboripo hama dzandiramba inzakabuka tiri yanziwa kura mujaya chizvionera asi zvese vakatora upfumi vakatora zvese zvamakasiya hapana chakasara hama dzandiramba inzakabuka tiri yanziwa kura mujaya chizvionera asi zvese vakatora upfumi vakatora zvese zvamakasiya hapana chakasara hama dzakandipuka dzakanditama ndiri patauni ndakutoshanda hand to mouth kuti ndivile faini hazvisi fe zvamakaita hazvisi fe kufirwa haizi mhosva tete murimi mainzosei asi chii veukamachi godonenera munorwa munomboro iko handichina changu indangova mukumbiri muvharo chaiwo ndouona next door hama dzandiramba inzakabuka tiri yanziwa kura mujaya chizvionera asi zvese vakatora upfumi vakatora zvese zvamakasiya hapana chakasara hama dzandiramba inzakabuka tiri yanziwa kura mujaya chizvionera asi zvese vakatora upfumi vakatora zvese zvamakasiya hapana chakasara. Heartbeat sinking, can't even cry for help. Don't even know what I'm feeling, I think I lost myself. Family divisions, they got me stuck in a trap. And then they speak of forgiving, I cannot buy into that. That's really bold, ndangachengetwa namwari ndiri bold. Ndakakura ndichigrinda, tarisa my goals, really bold. Ndakachengeta namwari ndiri bold. Ndakakura ndichigrinda, hama dzandiramba inzakabuka tiri yanziwa kura mujaya chizvionera asi zvese vakatora upfumi vakatora zvese zvamakasiya hapana chakasara hama dzandiramba inzakabuka tiri yanziwa kura mujaya chizvionera asi zvese vakatora upfumi vakatora zvese zvamakasiya hapana chakasara hama dzandiramba inzakabuka tiri yanziwa kura mujaya chizvionera asi zvese vakatora upfumi vakatora zvese zvamakasiya hapana chakasara.